muzwa ndifuna wala musa kuchoka pasile pama. Pagirazi rangu apa ne munhu mumwe chete ari kubuda apa. Munhu yeye ndiye munhu mumwe chete wanoda kusimudza pano. Muntu yeye abonera pakuipo. Munhu yeye auya pano auya nezvikwambo zvisina kumira zvakanaka. Pana muntu achwa acha Savani Sylvester. Hanzi pano pane munhu anonzi Sylvester here. Ari pano. Lamuka. Simuka. Wewe Wakadi yako. Sibomanga sekuru. Unobva kupi mzukuru? Nobva pano banga pachina mora. Chinamora ndo chari chosha. Kuti chinamora ndo kuti kudinde kupiko? Ndiye mambo. Kwa changamire chinamora. Iyo ni mambo. Uri mambo herewe? Aiwa ndimuranda. Mugari webo. Ndikupone kuchito chinamora. Iri kupi nzvimbo inonzi chinamora iyi? Vapa showground chi dzakapasa sese showground iyo. Munharaunda yetomboshava tateshi. Ai. Kokora tiza ufiti uchibwera mvuto ndikupone. Kwaukazotiza huroyi kwawaigara kwawakatiza huroyi kuti uzogara munzvimbo iyi ndekupi? Muzarabana. Sekuru vari kukuona uchimhanya kubva kuzarabani uchitiza kuroyiwa. Kacha ndiramuke Handa sekuru rega ndikusumukire tinatso kufamba. Hanzi ungazotitangira. Ungazovarova sekuru nechidhoma chako. Ukaona ngani ya uyu? Muri kuona vazukuru nawe yemuzukuru uyu. Nenda sunga usekuru. Uyu anopembera. Uyu muzukuru anonamata uyu. Kunama. Sylvester, unyebe iri unonamata. Uona akapita kugereja. Akaenda kuchechi muzukuru. Ana mpando. Ane chinzvimbo kuchechi. Uri yani? Uri chii kuchechi we? Hanzi kuchechi murabha uma uyu. Murabha musadare. Sorry re. Hanzi musadare kuchechi. Zvinapa rero atashiro ana atashiro. Una magani? Nasu uno mudare watashuriwa nasekutashura nharo here? Aiwa ndakapfukana. Ai una magani? Zvanzi une nharo here? Andina sekuru. Andina nharo. Ufuna ureka ufiti ufuna kupita kutokorona ufiti. Uri kuda kusiya huroyi iwe ndi wasisi wazora kufunga. Zvanzi waita munyama muzukuru zore kuvhara matare ndowakusiswa huroyi zore kuvhara matare. Awakomborere. Uri kuda kusiya huroyi unofurira mberi nawo. Ndotenda sekuru ndakusiya uroyi. Wakomborere onse. Hanzi wakomborerwa. Ndotenda sekuru ndotenda sekuru. Siku la kufunga ndo siku la kusia. Musi wekuvharwa kwematare yo ndo musi wekusangana nekupona yo. Ndotenda sekuru. Ndotenda sekuru. Ukazabwera kugereja ate ufepere bwino. Ko watu kugereja bwino kuona tunazokwipa. Kana wadzoka kuchechi ndoda kuzonamata zvakanaka. Kuchechi ko unonamata ko unoita mudare yo kune maprofita. Maprofita ayakuonesei iwe kuti une zvinhu zvakaipa. Aiwa vanoona sekuru. Saka tamanero kuchosa. Saka sei vasiri kuzviparadza zvinhu zvacho. Ndoda mfuko chete rekusapoti kwanisa sizvinoita sekuru zvazo. Kurunamirizo. Tasu anobata. Aya tasu anobareka. Tasu anobareka. Aya tasu anobareka. Tasiwe. Tasiwe. Chembe dzazunza musoro. Yawe zvaitamana. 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 Chembe dzazunza musoro. Makaramba matarisa nhasi munoona zvimwe apa. Ranga rizora sekuru redu ainomira apo nhasi pana zvega. Wapita katenga zvinhu zvako nabusiku. Waenda kunotora zvidhoma zvako neusiku. Wabwera nazvo. Wauya nazvo. Siwe changu. Sachangwani iri kupa zikuru. Pazvinhu zvawabwera nazvo pana chinhu chinarira cha green. Pa midziyo anya pane mudziyo wegreen. Uripo? Ulipo? Ndo wakasenga zvacho. Takura nyamura sipeyo. Upite naye, ufeneke, iye anyamureka, abweresa gadzika padecha. Takura glasi uende naye. Umusesekedze. Uya mzukuru wangu kusesekedze. Ndiko naye.
Ande mzukuru, anotora mzee wako. Wana wachifungura garimoto. Wana wako vula moto. Wana wacho ngango uya. Fungura ni munyamune meka. Ubora na chipani. Imi nyimba ni nyimbo ndichite manyawi. Ai wao. Moja hatusi kukuona hili. Yakatarisa huku kamera. Kamera wangu. Tikakutore ito sokuingia kwa mtu kwenda kwa. Inapo yemwe phone namba. Pure inapo phone namba. Pure phone namba. Ina Takura izvo zvechete. Baba ava chete. Imwe mafara. Handisi ndine ino hiyo ari pa live atadza kuenda. Atadza enda. Vanzwa. Wabweweka. Leka kulira. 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 Udaromba weka. Yeah. Silvestre. Silvestre. Isabachira kupume zvinhu zvako. Visabachira kuri wakapfeka pume zvinhu zvako apa zvinenge kuchinetsa. Enda unopuma jaketi rako iro. Ya, puma. Zvinhu zvangu. Uchitaura kuzvinhu zvangu. Bati wainhasi. Atichanda zvekuroya. Urasunungura vana here? Urachimbondiudza wega muzukuru kuti mushonga wakabata ndewei kwete ndikumhanya kumberi ndibotaura wega. Urambe ndikutara ndirichera kutanga ndina kurombesa. Uchiita sei? Undiona wasikana? Uchiri mukomana? Mushonga wakazoenda kuti? Vana vababa vari kupi? Vakambokudza here? Vakambokudza here nyaya yekuti ndakatoromba mushonga wangu ndakazotara kwakaenda kuti. Ndonyaya ndikutengira iyo kuti same Musikana. Vakambokudza Dai here? musikana baba vakambotaura here. Asi makutozvinzwawo nhasi pano. Vakutozvinzwawo nhasi here pana. Munoona nhau iri kuitika vakwerei? Nhau iri kuitika vanangu ndeiyi. Ndofunga padarika futi ifunga inenge 10 years. Kusvika pari nhasi padarika makore anokwanisa 10 years. Ndakamboshanda imwe nzvimbo inonzi Sendaubes. Sekuru vakamboshanda imwe nzvimbo kunonzi Sendaubes uko. Ndikabata mumwe mukuru wechechi weZion. Vakabata mumwe mukuru wechechi yeZion. Anga ane 45 years achinamata. Mukuru angaita 45 years arinamata. Asi akatadza kureurura kuna bhishopu vake, ana mafundisi ake akatadza kureurura. Asi kumaperedhisi vemukereke make akakoniwa kureurura kuti achene. Akarara nembwa akaipa vana. Akarara nembwa iye mukuru wechechi yeZion akaiponesa vana. Akarara nemwana wake sikana mukuru akamupa mwana. Akarara nemwana wake sikana akamupa zvekare mwana.
Mwana akasvika kuma 18 years. Mwana wacho akaberekwa nemwana wake uyu kauyu, muzukuru wake uyu kauyu. Akatokura kusvika pa 18 years. Asingazivi baba wake. Asingazive baba wake. Asi pandakasvika ipapo. Asi sekuru Tashu zvakasvika ipapo. Vamwe nawe munogona makaiona akabuda mumapepa nawe andikutaura. Nawe iri kutaura yakabuda mumapepa, vamwe kana pane vanogona kutondera vanogona kuirangarira kuti vakamboiverenga. Asi kwandiri akapfugama sekuru takureurura muzvara nani. Asi mukuru weZioni yeye kuna tateguru Tashu sezvo akakoniwa kureurura kumaperezidhensi ake nevakuru vechechi yake, asina sekuru Tashu akapfugama akati sekuru ndoda kureurura akapupura zvose. Ndikati notora zvinhu zvako zvawaitisa gondo. Kusvikira sekuru Tashu akamutuma kuti inotora gondo waturuka rako rawaishandisa kuti uberekese imbwa nemwana wako, akanotora akauya nazvo. Ndikazvibata ndikazvipona. Sekuru Tashu akazvibata vakazviponda pajekerere pachita chevanhu chinodarika zvamuri. Chindara munhu kunakidza kwazvo. Chiteerere munhu zvakazoitika wazukuru. Anodarika 15 days. Iye mukuru weZioni haana kuzopedza 15 years achirarama. 15 days haana kuzozipedza achirarama. Akabva akika bucket. Amene yo kuti uda mazuva mangani Saka kurarama. ndiri kudzoka kwauri Sylvester. Mbomira Sylvester. Sekuru vari kudzoka kwauri. Zuva ranhasi Uda ndozora mazuva mangani kurarama. kubva pazuva ranhasi rawareurura Sylvester, sekuru arikubvunza kuti uri kuda kuda kupe mazuva mangani ekuti urarame panyika. Harawa huru. Ko vanhu vaimbokanganisira uchiroya vana vako vachodza kuita zvinobuda. Ona mwana kutanga nemashawa anorwa nezvinhu kutanga nemadhimoni. Chii chigere kuitika? Ko kumhuri yako yawaikanganisa. Uyu mukomana. Muzukuru mwana. Mwana wangu Vashamuyariya. Saka iwe chii chiri kuitika mhuri dzako? pari zvezvi ndachata nyakona dambudziko rakanotinda kumasona Osa una dambudziko dambudziko raripo nderekuti munyama vana munyama. Okay. Apa anga painero pa. Izvi ndizvo zvirape. Ndezvako. Pane chanakabata rimakomao. Sekuru vari vakabata rimakomao. Kandi tseka naye bedza sesari nekedi mari sese. Kana uchida sekuru apfeke nhumbi dzakapfeka vasari vakashama. Ndotanga ndoita basi. Mhuri yacho yaSylvester sekuru kuti ponda ine zvigoma zvaSylvester. Rakatorwa rakashayika. Ndozvo Ngazitwara zvese. tanga chita ndoda yangu. Chita ndoda zvoma ndoda mpaka. Iwo chigara pasi vakuSylvester. Ndoda makonde yako kana kunyatsoona kukuta. Namazi ngandise. Ane mvura. Bucket. Right, kutura basi basi. Bracket 1000. Mbai kama mwana. Mwana nyala kata. Chimbira sekuru. Ngala munhu kana iswa mubhoku mvuku kwacha mandro imbiro.
Dara semuga, iwam dara semuga we. Semuga babu dara. Gadzira utiza. Yeah.
ngadzimefoni. Uya nefoni ngadzimefoni. Mwana wazi. Awa ndo vanonza musadare kuchecha. Ndo mudare. Dare guru. Dare guru ra Emmanuel. Diano. Dare guru. Diano. Sitona pia. Nafanya na nyoka yako. Iwe ndechani chikwambo. Cherera saimese, taurisa mzuru chikwambo ndechani? Ye funza baba wako yako. Yo funza baba wako wewe. Baba nyoka ndeyani. Lori nzo ile mkweli. Sikunzwa mwana wako taura zvanonzwa. Adodona nucheni. Zazaro kupesana naye. Simba samrume, simba samrume. Ana mningine rapa kana mkomo. Pana mningine na mzukuru kana mkomo. Hapana. Mzukuru mkuru. Wewe hapo ndo mzukuru mkuru. Jana wako. Mpunza kana naye mkuru kuri. Ana kusira mkati. Kivuza naye ndechani ndarapa tuzo. Yo ndo mkata kulala. Jana wako yanza. Yanza dali. Amjenda basale kumkuru. Tawa bachena usungu. Ngati chacha ndaka Tandora grande. Ay ruko ndora grande. Ora da bara graba da. Ndutaka bada foto. Ndabera foto ndai. Nasu ya kuchekwa nyona zake 14. Akangobata zvekare uroboy apiwa 14 days kicking the bucket. Nyoka iyi yaishanda gondo aturuka kusunga mali kusavana zvinofamba minyama mabasa kusatuwa mali dzinoshanda kuita vana vamwe
Ndazogara zvakanaka mukati medzimba. Kokuuraya. Kuuraya chouraya kuzvekare. Yakauraya nani? Ngataurega iwe. Iwe. Aiwa kaita sezvakurara. Kana uchiri kuya patakura chinja kwenda. Pamba pakafamba. Aiwa, iwe muzungu. Nemwana kumwana. Right. Mwana uyu akauraya nani? Aiwa kodoti kana padai. Taura muchokwadi usunungure mwana wako. Muudze sorry mwana wangu ndakakuraya mwana wako. Sorry mwana wangu ndakakuraya mwana wako. Sorry mwana wangu ndakakuraya mwana wako. Ndozvinza here. Chibari gerera ka. Kumkoma. Sorry ndakazuraya mwana wako mwana wangu. Angaita sei? Kozero chakamuuraya. Aiwa, uroi angaita sei kuti muurayi? Ana chaka kana tsanga kuti muzabiri pangari. Angari Mozambique. Ndopapa. Ndakatorumsora. Asanga singawewe kumba. Aiwa aitotita. Kuzvine kuita zvakanaka saka uyakuita zvakanaka chamuuraya kuti. Apa wapanyera. Uya uchamuuraya kuzi watsika vanhu. Utenda shuwa? Ndotenda nomwangu. Ndotenda. Baba baida kutofa mumwere. Taura bvunza mwana wako akumubvunza. Nai baba baida kutofa mumwere. Seri mwanangu ndogona kukonzerana Aiwa, pane mumwere akati pachijana choda kuuraiwa. Taura kuna changada kufatana nhengi ndinoda kuuraya zviperi. Razo ari kusunungurana na. Hapana pasina sport matambudziko. Alright, kana waipa pasina right saka iye zvino yanga kurarama nei yanga da kujachi. Dambudziko rechi. Yanga kuti vana vangu. Kwani mati mukuti ai hapa yanya sikadi kuuraya. Imi msikia kuda kudya kuti vana vangu. Kurati kuda kutouraya. Akatoraya vaviri. Yakada kuraya. Taura munhu akakuraya kuti sunungure. Akati pachijana. Vava nejana. Akuda kuramba uchida kuuraya chete. Vapakira zvompira. Angajana aite kutoraya kuza. Kuna Mozambique. Para zaidi akati pachijana choda kuuraiwa. Saisa hivi. Sekuru zvekwenda kuzviona wewe. Aiwa kataura na wachinza kumasowa idi chi. Masowe vaitoda kuti betera sanga asikazigoni. Vaitaura chazi kuti pamba hapana mina zvakanaka. pane chi. Waiti pane chi. Iyo nyoka vakamboitaura pane nyoka inototiza. Asiyo yekobra. Iyo iyi vakaitaura. Saka munoti kuti ine basa batana sekuru. Pamsiyo mwabuda mbegu zimenyi. Iri pambaranda aizivi wewe. Iyo nyoka makasangana nayo iri pambaranda. Ukaenda vakasangana vakaitiza kuno kwakaona kuti ndombosha. Ini ndikina ndakasangana nayo inonzi Mudzamushai. Sikukuyi. Ndara. Yatakasangana nayo tikauraya. Wewe yanga iri. Takaenda huko. Sai ndiye ave. Mdala. Ngambire moko. Aiwa, ushafumuka. Mwakumura musa. Makunonzi musondo usimanje kuti. Osadare. Osadare ne bakosi. Nana batani vamsoro zvakuita. Moyo wanaoma. Ndinani ndiende kule. Kugara pageni ama. Ndiende kure. Moyo wanaoma. Ndiende kure. Kugara kure ama. Ndiende kure. Ule. Touch good. Ndiende kure. Kugara kure ama. Ndiende kure.
Bye.
kani kana daima teli kani akuyepa hanzi nyaya maona nawo inoita zvakadai nawo yakaipa iri muntu akureva padecha kuti mwana wako uya ndindaya munhu achibuda pachena ega achitaura ega kuti mwana wako uya ndindakacha asi apa dzinonzwa kufunika mutima worimba okutudzura kugachira kuti zvidachitika kare nakusadziwa apa takuimira zvakutsogoro zvinenge zvakutoda mwoyo wakasimba wekugamuchira zvakaitika kudhara tichitarisira zvichaitika mberi tichitarisira kupona kwedu handikira uri kunzwa iri ngomana tudzura madhara areva padecha iye udapita kamutenga aripo kukana aripo kuramba auya pano tsopano tamumenyera zvinhu zvake achosa zvinhu zvake eka areva kuti iyo zvinhu zvanga sori bredade kuchoka tsopanapa nakutsogoro paripo pomwe zvichachitika wamva zvanzi nababa zvanzi sekuru usaramba wakaomera mwoyo baba nekuti baba waenda unovatora ukauya nawo vega baba vari kutotaura vega zvakare kuti ano sekuru ndakabata nekusaziva asi pane zvinhu izvi rasvika zuva rekuti ndisunungure vana vangu pane zvese zvakaitika ndakuzvisira kumashure kumberi takutasaurira makwanaka wamva chirigai kumenya no chigarai zvakanaka chirigai kuramba muchinetsana handiti apa namangwana mwanja kupasani mukarowana zvirwai mutsogoro mukupara mirandu hanzi apa nemishonga yangu yamuchabva nayo panapa ndichakupai zvava kwamuri ndakakupai makaenda mberi makatanga kunetsana muchaita mhosva hanzi uchingomuramba mai mwe chete nekufa ipapo iwe ona nyaya idaitika ndekuti vancha vana vari kuramba uchitsokoresa vanhu kani mari redu kupana kana zvinhu zvamara topera ukabata pomwe vana anokupa nambadza hanzi usabate wakabata zvakare vana vanokuuraya zvakaitika takutarisira zvimwe so taura wega mwanangu ini ndasunungura namwoyo wangu zvini ndakabata auna kubata unoenda kutora nyoka nekuziva ukabata nekusaziva asi mhiko dzawako udziva ukanyenga munhu ari kumwedzi ndisaka mushonga wakarasika ukaenda wazinzwa azvisiriso kanyenga munhu ari kumwedzi une mhiko naidzo nyere chamira fafafa koko munhu akusadaiwa ndiri kumazuva angu andaiwa kamira nikuita kabodzi mushonga wauruka nekabodzi kati nasekuru vatatu nekuatenda basa iri zvoshuwa ndokutenda sekuru ndiri kumapostori kwenguva asi mapostori aingotaura kusvika apa hapana kaposvika hapana kasvika uyewo mwana ndiri kutenda nekuti mamudza akandora akana kuita nayo akatori mugwara kawana anodibatsira unogona kusvika wokuudza pachera kuti inoda kubatsirwa but zvichitokutambudza madzimai anga andoziva abadi ndaigara ichitaura wangu handaitaura here kuti zvinhu zvinofanira kufamba zvakadai kana munhu akabata zvinhu zvinoenda kwana sekutatu zvinosara ikoko hakuna imwe nzira yekuti unobvisa urwi naye kunze kwekuenda kwana sekutatu ndandisingatauri here mubvunzo mwana makadiudza kuti yaende saka maiida kanyuka dai tisina kuuya kuperekedza muzukuru airwara dai tisina kusvika panaa handina kuuya ndichitsvaga kuti buruburo iyi ndakaiperekedza mwana ari kurwara handabhoya chiti tikuita kutotsvaga kuti baba muro iyi ndakauya nemuzukuru ari kutambudzika ndakati handi unobatsirwa saka izvi zvabva kupi saka pandaitaura pese kuti kana munhu akaromba ngaende kwasekutatu anoziva zvinhu zvake maidi kungozviteedzera mongoita maida nyoka yenyu maida kuti tipere kufa manje inini ndinowa makakoniwa kusvika pekupedzisira handiti zvemanga pawasvika panapa yawayambuka ndaizviziva kuti muri kugumira munzira iwe unonzaniwe Sylvester Sylvester kuma TV here yo Sylvester here ngofanana kumazita right uyu namusunungura uyu ngachenda apo ndipo wanyora dzake 14 aende kudare kwake zvakanaka handiti ndakusunungura muzukuru wangu so anenge aenderere mberi nebasa padenga panenge pakashama kudai nai tasara tichibatsira vanhu vashoma shoma tichisunungureni mwaka nenguva